Vadikani hama tinoda kutenda Mwari panguva ino nemukana uno watiwanisa zvekare kuti tinzwe shoko raMwari. Ndinoda kuti ndikugamuchirei mose makateerera panguva ino kumativi mana ose enyika, tichitenda Mwari nemukana uno watipa wekuti shoko rake risvike parinotaurwa. Varoma chapter 8 verse 28 inoti zvinhu zvose zvinobatirana kuti zviitire zvakanaka kuna vanoda Mwari. Tiri kutenda kuti kwose kwamuri nomudzimba mamuri panguva ino Mwari uri kutiitira zvakanaka kuti shoko riri kusvika kwamuri. Ndinoda kuti nditore mukana uno zvakasarudzika zvekare ndigamuchire baba vedu vari pakati pedu, the president of the church, Baba C. Chiangwa, the Church Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Tinoda kutenda Mwari kuti tiri kunzwa matestimony ari kubva all over the world achitaura pamusoro pekuitirwa zvakanaka kwavari kuitirwa nekuda kweushumiri hwaBaba. Kunyange panguva ino tinotenda kuti tiri kuzoitirwa zvakanaka zvekare neshoko riri kuzouya kwatiri. Ndinotenda kuti vazhinji vamwe mudzimba mamuri kuno mumwe ano kuremerwa kwaanako kwaari kushaya kuti wotaurira ani kana kuti ungazivisa ani, asi rega ndikutaura kuti mhinduro iri pano. Shoko raMwari riri kuzouya nemhinduro kwauri, uchaitirwa zvakanaka. Kunyange uchirwara, ndiri kutenda kuti Mwari vari kuzokubata, Mwari vachakuporesa panguva ino nokuda kweshoko ravo ravari kuzoburutsa, nokuti shoko ravo rinoti hariendi rikadzoka risina zvibereko. Vanoti rakafanana nemvura inoti kana yanaya panyika inosiya yameresa mbeu. Saka panguva ino ndinoda kuti ndiende pamberi paMwari nokunyengetera nokuda kweshoko raMwari riri kuzouya pakati pedu. Ndichanamata. Baba, muzita raJesu ndinokutendai panguva ino. Tinouya kwamuri Mwari wamasimba ose, Mwari worugare. Chikutendai nokuda kweshoko renyu ramuri kuzoburutsa. Uyo muranda wenyu Mwari wamakadaidza kuti aite basa renyu, wakuuya zvino neshoko Baba vedu makanaka kuti ashumire pakati pedu, tiitirwe zvakanaka pasi rese. Ndiri kunyengetera mweya waMwari, Baba vedu makanaka, unoita kuti kushumira kwevhangeri kureruke. Mirai nomuranda wenyu, tinotenda kuti makamuzodza nechekare. Chitaurai pakati pedu, tiitirwe zvakanaka muzita rinoshamisa raJesu. Amen. Regai nditore mukana uno ndidaidze Baba vauye neshoko raMwari panguva ino. Baba, uyai mutore mukana wenyu mupfuurire mberi. Mwari vachikuitirai zvakanaka, muparidze shoko raMwari. Maskatanas, ndoda kutendai mose muri kundiona, mose makanditeerera. Nhasi ndauya neshoko, asi ndisati ndapinda mushoko ndoda kupa rukudzo noruremekedzo, nokuti Bhaibheri rinoti give honor to where honor is due. Ndinoda kupa rukudzo kuma church fathers yedu, regardless which denomination. Vabereki vakatitangira munyaya dzokunamata idzi. Ndoda kupa rukudzo rwangu noruremekedzo kumadzibaba edu nema-retired pastors vari pakati pedu. Ndinoda kupa rukudzo rukuru kumutungamiri wenyika yedu, His Excellency President Mnangagwa, his deputies and all the cabinet. Rukudzo rwangu noruremekedzo kwamuri vabereki. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pekukosha kwa Ishe Jesu Kristu. Vakatitumira Mweya Mutsvene. VaKristu vazhinji havasi kunzwisisa kukosha kwebasa ravakabata paCalvary. Nhasi ndoda kutanga nokuverenga rugwaro runowanikwa kuti iye Ishe Jesu akatidzikinura mukutukwa kwese, kutuka kwemurayiro. Ndiri kuverenga kuna Deuteronomy chapter 28 verse number 1, a very famous scripture inoti, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Bhaibheri riri kuti ukateerera mirayiro ukaichengeta
Mwari vanokuropafadza. Unoropafadzwa kudarika ndudzi dzose. Chivimbisi icho ndechechokwadi. Asi paverse 15, Deuteronomy 28, kubva paverse 15, panotaura pamusoro pekutukwa kana usingateerere murayiro. Unotukwa naMwari. Kutukwa uku kwakasiyana nokunzi iwe pfutseki. Iwe musoro wako. Kuye kutuka kuyoku hakuna nebasa rose. But kutukwa uku kwokuti ukasachengeta shoko raMwari kwakaipisisa. Ukaverenga Deuteronomy 28 kubva paverse 15 inokutaurira. Asi ini regai zvangu ndingobvira paverse 18 inoti zvibereko zvomuviri wako zvichatukwa. Zvibereko zvomuviri wako vana vako. Bhaibheri rinoti vachatukwa. Nezvibereko zvevhu rako, nezvibereko zvemhou dzako, namakwayana amakwai ako. Uchatukwa uchipinda, uchatukwa kana uchibuda. Nditeereresei vadikani. Paverse number 20 inoti Jehovha uchatuma pamusoro pako kutukwa, nokunyonganiswa, nokurangwa pazvose zvaunobata namaoko ako, kusvikira waparadzwa uye kusvikira wakurumidza kupera nokuda kwezvakaipa zvaunoita zvawakandisiya nazvo. Vanhu vose vasinganamate, vanhu vose vasingagamuchire Jesu, vane zvakaipa zvavari kuita zvavakasiyira Mwari. Verse 21 inoti Jehovha uchakunamatidza denda kusvikira akupedza kunyika kwaunoenda kuti ive yako. Jehovha, verse 22, uchakurova nerukosoro, nefivhiri, nokupisa kwomuviri, nokuvaviswa kwazvo, uye nokushayiwa mvura nenyunje, nokuvhuvha. Izvo zvichakuteverera kusvikira waparadzwa. Denga rako riri pamusoro pako richaita sendarira, richava simbi, nenyika iri pasi pako sedare. Hama yangu, kana Mwari uyu akutuka, zvese izvi zvinoitika kwauri. Vana vako, zvibereko zvomuviri wako zvinotukwa. Zvaunobata nemaoko ako zvinotukwa, hazviendeke. Shamwari, Jesu zvaakaendera pamuchinjikwa, akauya kuzobvisa kutuka kwemurayiro. Ndaakuverenga pana vaGalatia chapter 3 verse 13 to 14. VaGalatia 3 verse 13. Inoti Christ hath redeemed us from the curse of the law. Ndakutaurira kuti ukasachengeta murayiro, pane kutukwa kunouya kwandaverenga kwese. Asi Jesu achienda pamuchinjikwa, akaenda pamuchinjikwa kuti abvise kutuka kwemurayiro, kwokuti ukasachengeta, Mwari vanokunamatidza rukosoro, kupisa kwomuviri, nyunje, kuvaviwa. Ukaramba uchienda nayo pamberi kutukwa kwakaipa, kunoti iko uchadyara mazambiringa iwo hauadye, uchaona vatorwa vachiuya kuzoadya. Bhaibheri rangu rinoti usatsvaka mukadzi asi vamwe varume vachauya kuzorara naye, zvichireva kuti kutukwa kwesoku. Verenga Bhaibheri pandasiyira paye kuenda pamberi panokutaurira izvozvo. But shamwari yangu, sei ndiri kukukurudzira kuti ramba uchinamata, sei ndiri kukukurudzira kuti gamuchira Jesu, nokuti Jesu akauya kuzobvisa kutuka kwemurayiro. Oh, hallelujah. Shamwari, ndati kutuka kwemurayiro is being made a case for us. For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree,
that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Now, Bible rinoti Jesu kuenda kwa akaita pamuchinjikwa akatuma mweya mutsvene ari kubvisa kutuka kwemurayiro zvaunobata hazviendeke. Zvibereko zvomuiri wako zvinotukwa, vana vako hapana anobudirira, vese vakadzidza asi chinobatika hapana. Nhasi nezita raJesu, nhasi masikatano nezita raJesu, ndinoti tsvaka Jesu akatakura kutukwa kwedu, akatakura ushambwa hwese, kutuka kwemurayiro, kokuti ukasachengetedza murayiro unenge watukwa. Jesu akakwira pamuchinjikwa akava akatukwa, kuti iye nokutukwa kwake isu tirege kuva vakatukwa. Hama yangu, kana wakagamuchira Jesu, you don't have a case in your life. Hauna kutukwa iwewe. Jesu akabvisa kutukwa kwese mumhuri yenyu. Vana vako ngavabudirire, zvaunobata ngazviendeke, business rako ngariendeke kana uri muna Kristu Jesu. Nhamo inosiririsa kune asingatende kuna Jesu. Nhamo yakaipisisa kune vari kuramba Jesu. Nhasi masikatano ndinotaura nyangwe nemisodzi pamatama. Hama yangu, gamuchira Jesu. Hama yangu, gamuchira Jesu. Ave ishe woupenyu hwako, akuchengetedze nevana vako vanorayirwa naJesu. Hama yangu, nhasi ndoda kukudzidzisa kuti Jesu uyu sei tichiti akatukwa. Bhaibheri rinoti wose aturikwa pamuti atukwa. Tinozviwana izvi kuna Deuteronomio 21 kubva paverse 23. Now 21 Deuteronomio verse 23 inobva yati, his body shall not remain all night upon a tree, upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. For he that is hanged is accursed of God, that thy land be not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. Pano Mwari vari kutaura the book of Deuteronomy. It means the book of repeating the law. Murayiro uri kudzokororwa. Genesis to Deuteronomy is the 5 books of law. Pano apa pari kunzi munhu aturikwa pamuti watukwa. Haafanirwe kurara aripo. Anofanirwa kuburutswa the same day, avigwe the same day. Nokuti akarara ari pamuti ipapo anotukisa nyika yamakapirwa naJehovha. Ndosaka uchiona vanhu vanozvisungirira kana abviswa pamuti vanoti harare mumba. Vazhinji vakaenda naye kumusha vanosvika achingovigwa zvanzi harare mumba, nokuti aturikwa pamuti watukwa. Saka Jesu Kristu kuenda kwaakaita pamuchinjikwa akaturikwa pamuti, kureva kuti atukwa, akatakura kutuka kwemurayiro. Ukasachengeta shoko raMwari, ukasachengeta mitemo inogumi, hama yangu, pane kutukwa kunouya. Ezo isu mitemo inogumi yakaoma kuichengeta, nokuti Bhaibheri rinoti ukakanganisa mumwe chete wakanganisa yose. Zvakafanana nemunhu ari kugadzira omelette. Unotora zai wopunza woisa mbeseni, wotora rechipiri wopunza woisa mbeseni, ukazorova rechitatu ukariona rakaora, iro ratewira mune mamwe. Kureva kuti omelette yose hapasina, wakutorasa neakanaka ose, nokuti mawira rakaipa. Ndo zvakafanana nomunhu ari kutraya kuchengeta the 10 commandments.
The moment wakanganisa one, wakanya zaira kaora rawira mune mamwe, ose atoipa. Saka hakuna munhu anoponeswa nokuchengeta the 10 commandments. Hama yangu ndiri kuti Jesu kuenda kwaakaita pamuchinjikwa akatukwa. Ndiri kutaura nemi mumhuri menyu munoti aiwa mhuri yedu isu kwedu kwakatukwa, hakuna anoroorwa. Anoti akaroorwa anodzoka pamusha, vanorambwa takatukwa. Vamwe voti vana vanoshaya mabasa, hakuna ari kubata chinoendeka. Nyangwe havakaimba ipere, ndine nyaya yakanaka kwauri nhasi, ndatumwa neshoko kwauri kuti Jesu wakaenda pamuti akatukwa kuti iwe nemhuri yako urege kuva wakatukwa. Ubate zvinobudirira, ubate zvinoendeka, nokuti Christ hath redeemed us. The Bible puts it clearly, redeemed us from the curse of law. Rega kunditi iwe hausi kuchengeta sabata, iwe wakazodai. Christ hath redeemed me from the curse of the law. Am I talking to somebody? Paita ari pamuchinjikwa, vanonzi vakaruka korona yeminzwa, vakamuisa. Matthew 27 verse 29. You know, and when they had plaited a crown of thorns, they put it upon his head and a reed in his... Yes, Shamar. Ukazoenda kuna Genesis chapter 3. Nyoka yafurira mbuya Eva. Mwari akuisa judgment. Anoti nyoka uchafamba nedumbu, mukadzi ucharwadziwa pakubereka. Ini Mwari handichasika vanhu, asi iwe ndiwo ucharwadziwa pakubereka. Adam, nyika, Adam haana kutukwa, akanzi nyika yatukwa nokuda kwako kokuti wateerera mukadzi wako. Nyika nechikonzero chokuti yatukwa ichakuberekera minzwa neutumba mbeva, kureva kuti minzwa iproduct yecase. Jesu ari pamuchinjikwa, vakamurukira korona yeminzwa. Oh, hallelujah. Vakatora kutukwa kwenyika vakakuisa pamusoro pake. Hama yangu, dai wanga uchindinzwa nasi, hawairamba uchishingirira kuramba Jesu, hawairamba uchishingirira kurega kunamata, nokuti Jesu akafira iwewe kuti kutukwa kubviswe mukati memba yako. Yes, zvirwere zviparadzwe. Shamwari aiswa minzwa, akupirwa tsvimbo youmambo, vakamupa tsanga. Kuri kumutuka kwesoko, vakatanga kumusvibira mate, vachiti, hewo mambo wevaJudha. Havaiziva kuti Jesu ari kutakura kutukwa kwemhuri yako, nokutukwa kwangu kwakatakurwa naJesu pamuchinjikwa. Bhaibheri rangu robva rati, surely, chokwadi chokwadi, akatakura matenda edu, akasimudza kurwadziwa kwedu. Kurobwa kwaiva mumuviri wake kwakativigira rugare, namavanga ake takaporeswa. Mudzimu wako, asekuru vako, kufa kwavo havaitakura kutukwa kwenyu. Kufa kwavo havaitakura zvirwere zvenyu. Kufa kwavo havaitakura urombo hwemba yenyu. Asi kufa kwaasekuru vako vakafirawo zvavo. Ndosaka Bhaibheri richiti kuna murevereri mumwe chete pakati pemunhu naMwari. He is one advocate. Zita rake ndiJesu. Hakuna rimwe roya rinonomira mujudgment seat yaMwari
anogona kunomira pedyo naMwari achiti ndiri kumiririra vanhu ava. Mumwe chete akafira zvivi zvevanhu. I repeat it. Mumwe chete akafira zvivi zvevanhu ndiJesu Kristu. Akafa akamuka. Nhasi ndauya Shamwari. Jesu wandiri kuparidza uyu anounza rugare mumba mako. Anounza rufaro mumba mako. If your marriage is not okay, Jesu uyu anouya kuzogadzirisa marriage yako. If your finances are not okay, I'm calling you to receive Jesus. Anything in your family, anoti kandirai mitoro yenyu yose kwandiri. Ini Jesu ndigokutakurirai. Hama yangu, hama dzedu dzakafa idzi, vakafawo nokukundikana kwavo. Akarwara asi Jesu haana kufa nokurwara. Avamurovera pamuchinjikwa. Anoti zvapera. Baba ndapedza zvamakandituma. Tetelestai. It is fully paid. Ndabhadhara kutukwa kwevanhu vose. Aripo pamuchinjikwa anoti, Father, into thy hands I commend my spirit. Akatora mweya wake akauisa mumaoko aBaba. Haana kufa sezvaifungira vanhu. Hama dzangu, Bhaibheri rinoti wose aturikwa pamuti watukwa. Ukaenda kuna Joshua 10 verse 17, kune 5 kings dzeKenani dzakazvivharira mubako. Joshua akaudzwa zvakanzi vaburitsei, vakaurayiwa vakaturikwa pamuti. Zvakanzi ibvai mavaburutsa nguva iyoyo kuti nyika irege kutukwa, nokuti waturikwa pamuti watukwa. Vavigei nezuva iroro, vakabva vavigwa. Nokuti ndiri kutaura pana Joshua chapter 10 verse 26 and 27. Hama dzangu nhasi, Kirisitu wakatidzikinura pakutuka kwemurayiro. Ndiri kuda kutaura kuti pamusoro pekutuka kwemurayiro, ndakuverengerai kuti ukasachengeta murayiro pane kutukwa kunouya. Asi vaGaratia anoti akatakura kutukwa kwedu. Ndakuverenga kuti maropafadzo aAbrahama hazvina kunzi kuti urombo hwaAbrahama, hanzi maropafadzo. We are a blessed people kana wagamuchira Jesu. Kana wagamuchira Jesu, hondo yacho ndeyekuparadza zvese zvinoda kukuparadza iwewe. Kubasa kwako iwe wanawo promotion. Kumunda kwako wanawo zvinobatsira. Muutano hwako urege kuramba uri murwere. Zvose izvozvo tinozviwana muna Kristu Jesu. Ndakuverenga vaGaratia 3 verse 9 and 10. So then, they which be of faith are blessed with the faithful Abraham. For as many as are of the works of the law are under the curse. As many who are under the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Now, Bible riri kuti ngaatukwe ose ari kukundikana pakuchengeta mirayiro iyi. Vakatukwa vari kushingirira kuchengeta murayiro, ivo vachitadza kunyatsokuichengeta. Hama dzangu ndiri kuti kudii panapa, isu tirivo kutenda tinoropafadzwa muna Abrahama. Every Christian is blessed through Abraham. I want to come to this scripture as well. Inobva yandipa ishoko rinoti but Acts 16 verse 31. And they said, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house. Shamwari, ndi Paulos ari mu Philippi, asungwa ari mujeri, akanga aina Silas, varimo vachiimba vachirumbidza Jesu. Hama yangu, kune vamwe vangadaro vakasungwa nemweya yakaipa,
vakasungwa nemweya yetsvina. Nhasi ndinoda kuti rumbidza Jehovha. Munguva yakaoma, munguva yokufara, rumbidza Jehovha. Vachirumbidza Jehovha, jeri rakavhurika. Masuo ese akashama pasina ari kukinura. Hama yangu, mugadi Jeri paakaona kuti misuo yose yavhurika, akatora banga akada kuzviuraya. Pauros akati usazviuraye, tose tiri muno, hapana abuda. Zvakanzi nomugadi Jeri, ndingaite sei kuti ndiponeswe? Zvakanzi gamuchira Jesu, iwe nemhuri yako uchaponeswa. Iwe nemba yako. Kureva kuti baba amai nevana vese munofanirwa kuponeswa. Hazvinakidze kuti munhu wana anobuda mumba achienda kuchechi. Iwe uchitsvaka zvako. Kune vose vakanditeerera, kunamata kwatiri kuita uku hakusi kushaya zvokuita, hahusi urombe kana unzenza. We have an inheritance. Tine nhaka yatakachengeterwa. Tine nhaka yokuti nyangwe ndichibva pano panyika ndiri kunosangana nenhaka yakanaka. Ndiri kukumbirisa nhasi kune vese vakanditeerera, ndinzwisisei vadikani. Ndiri pana vaGalatia chapter 2 verse 16 inobva yati, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. A man is not justified by the works of the law. Hey, knowing that a man is not justified by the works of the law. But by faith of Jesus Christ. Even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no man, no flesh be justified. Hakuna nyama iri kuzoruramiswa nokuda kwokuchengeta murayiro, nokuti Kristu paakaturikwa pamuchinjikwa, Bhaibheri rinoti waturikwa wese pamuti watukwa, akauya kuzobvisa kutuka kwomurayiro. Hama dzangu, tinoponeswa nenyasha nokutenda kuna Kristu Jesu. Ndosaka Bhaibheri richiti Mwari wakada nyika, nokudaro wakapa mwanakomana wake, akaberekwa ari mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Nhasi shoko romuchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, asi isimba raMwari kune vakadanwa. Nokuti vaGalatia 3 verse 23 inobva yati, but before faith came, we were kept under the law, shut up under the faith which should afterwards be revealed. Wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ, that we might be justified by faith. But after that faith is come, we are no longer under the schoolmaster. Hama yangu, murayiro unegumi ndo waiva schoolmaster. Muchishona ndoti muzvina fundo aitidzidzisa nokuti unza pana Kristu Jesu. Zvino tasvika pana Kristu Jesu, we are no longer under the law. Taakutevera Jesu watakagamuchira. Payamuka kuvakafa, anoti aiwa ndikusiyei muri nherera, ndichakutumirai Mweya Mutsvene anozogara nemi. Kwete anouya achienda soku Old Testament, asi Mweya Mutsvene anogara nemi,
achadzidzisa nezvangu, achataura pamusoro pezvangu, haataure pamusoro pezvake, anotaura pamusoro pezvaJesu. Ukaona chiprofita chichitaura pamusoro pezvimwe zvinhu chisingataure pamusoro paJesu, hausi mweya waMwari. waMwari unouya kuzotaura nezvaJesu, unouya kuzopupurira Jesu. Kristu akaenda pamuti kuti isu tisunungurwe, tidzikinurwe pakutuka kwemurayiro. Hama dzangu nhasi ndataura kuti, oh my God, Bhaibheri rati kutukwa ndokunoku. Inga Bhaibheri zvarinenge rakutaura necoronavirus. Deuteronomy 28 verse 22 inoti Jehovha uchakurova norukosoro, nefivhiri, nokupisa kwomuviri, nokuvaviswa kwazvo, uye nokushayiwa mvura nenyunje, nokuvhuvha. Izvo zvichakuteverera kusvikira waparadzwa. Jehovha uchashandura mvura yenyika yako ive bukuta neguruva, zvichaburukira pamusoro pako zvichibva kudenga kusvikira waparadzwa. My God, my God. Iregai ndingoiverengai. Verse 13 inobva yati, uchanyenga mukadzi, asi mumwe murume uchavata naye, uchavaka dzimba, asi haungagarimo, ucharima munda wemizambiringa, asi haungadyi michero yayo. Ndokutukwa uku Jesu kwaakaendera pamuchinjikwa kuti iwe nemhuri yako urege kuva wakatukwa. Ndinzwisise nhasi, mashoko andiri kutaura anorema, mashoko andiri kutaura anorwadza. Rega kutaura kuti vachiyangwa vanga vachiti iti Bhaibheri ranga richiti kuna Deuteronomy 28 kubva pa15 kusvika pa30. Ndo pandiri kuverenga. Shamwari, Jesu ari kuda kubvisa kutukwa mumba mako. Jesu ari kuda kubvisa kutukwa muupenyu hwako. Chii chaicho chauri kuregera kutsvaga Mwari iwewe? Kukosha kwerudzii kwauri kurambira Mwari iwewe? Kukosha kwerudzii kwauri kurambira kugamuchira Jesu? Hama yangu nhasi, ndiri kukukumbirisa kuti ranhasi ngarirege kudoka. Pandiri kupedza kutaura panapa, kupfugama hakunyadzise, kutsvaga Jesu hakunyadzise. Nyangwe une zvakawanda sei zvepanyika pano, hauende nazvo kudenga. Hauende kunotaurira Mwari kuti ndakatadza kunamata ino, kuti ndakatenga imba, ndakatenga gedzo, ndakavaka musha. Hama yangu, gamuchira Jesu. Nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro pokugamuchira Jesu. Pana ari kundinzwawo here nhasi? Urege kuenda kumba kwako wakadaro. Ndiri kuda kutaura pano, pane kutukwa kunouya. Uku ndokutukwa kunoinga maKristu. Ndakuuya kumaKristu mumba menyu. Oh, hallelujah. Malachi 3 verse 8 to 9. Nruda kutaura kuti Jesu akatakura kutukwa kwedu. But panapa pano kutukwa kunouya kana wakagamuchira Jesu. Usingatevedzere izvi zvaakataura apa, kutukwa uku kunokutevera. Panoti, will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole generation. Amen. Bible rinoti chegumi chinokosha. Ko munhu angabire Mwari here? Ungabira Mwari sei?
Mwari vari kuti muri kundibira pane zvipo nezvegumi zvinotsaurwa. Ehe, pa lockdown ino mugere mudzimba. Rega kukanganwa kubvisa chegumi chako. Nyangwe ukageza maoko, nyangwe ukasanitiza sei, shamwari, ramba kutuka kunobva kuna Mwari. Nyangwe chirwere chaenda ichi Mwari akatuka upenyu hwako nemhuri yako, hapana anogona kukurapa. Bible rinoti you are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole generation. Munyika yedu ino yeZimbabwe, haibudirire nyika inoi kana tisingabvise mitero. Mitero inofanirwa kubviswa. Vanhu vese vanovenga vanobhadharisa mitero. Asi mitero ndo inoita kuti nyika yedu ifambe. Mitero ndo inotambirisa vese vanoshanda muhurumende, inogadzirisa migwagwa yedu, mahosipitoro kutsvaga mishonga. Mitero yatinenge tichibhadhara. Kana naMwariwo anoti mutero wangu 10% chegumi ngachiuye. Nasi ndiri kuda kutaura ndichiti Mwari uyu anoti if you bring all your tithes and offering, God says I will rebuke the curse of the devourer. Ndichatuka muparadzi. Pane mweya yerima. Shamwari, ipo pano patiri mumhepo muri kufamba zvakawanda. Iyo coronavirus inofamba mumhepo. Zvishiri zvinofamba mumhepo. Zvikwambo, mweya yerima inofamba mumhepo. Anogona kukudzivirira ndiJehovha. Hakuna mumwe anogona kukudzivirira. Hama yangu ndiri kukumbirisa muzuva ranhasi. Ndiri kukukumbirisa nezita raJesu. Ndinozvitaura nyangwe ndichichema kuti rega kukanganwa Mwari. Nokuti pana 2 Corinthians 5 verse 21, for he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God. Iye Jesu paakaenda pamuchinjikwa, Bhaibheri rangu riri kuti Mwari vakamuita zvivi. Zvivi zvangu nezvako. Shamwari, Mwari akamuita kuti ave zvivi, kuti iye nezvivi zvake tive isu vakarurama. Kana tava vakarurama, tinoporeswa, tinosunungurwa kune zvakaipa, tinorwirwa kumweya yerima. Hama yangu, kwete kurwirwa kune zvese zviri kurasira vanhu Mwari, vachienda munyika, vachienda kunotsvaka zvikwambo, vachienda kunotsvaga mishonga yeraki, kutsvaka mari. But Shamwari, mari inobva ikoko haina kuchena, inokutorerai vana nemhuri. Ega nditi huya kuna Jesu, paakaenda pamuchinjikwa akava murombo. Ndiri kuverenga kuna 2 Corinthians 8 verse 9. Inoti, for ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you through his poverty might be rich. That you through his poverty might be very rich. Ndiri kukukumbirisa nhasi hama yangu kuti Mwari Jesu paakaenda pamuchinjikwa akava asina kupfeka, akava asina kana anomira naye kana anomurwira, akava murombo, asina kana magwete enyika ino, akasarudza kunomumiririra. Hapana, akaenda akanomira ari ega pamuchinjikwa, akava murombo asina chinhu, kuti iye neurombo hwake isu maKristu tive vapfumi mahari, tive vanobudirira mahari. Nokuti kana wava muna Kristu Jesu, zvaunobata nemaoko ako zvinobudirira,
ewo zvibereko zvomuviri wako zvinobudirira zvinoropafadzwa, zvibereko zvevhu rako zvinoropafadzwa, zvibereko zvemwombe dzako nemakwai ako anoropafadzwa kana wava muna Kristu Jesu. Baba, amai, mukoma, muning'ina, hanzvadzi, vabereki vangu, vazvari nevazvarwa, ndinokukumbirisai muzita raJesu kuti evo Jesu harambwe, zvichida wanga wadzokera mumashure, zvichida wakanga wakusiya kutenda. Nhasi ndinokukumbirisa, nhasi ndinorevesa, will you come back to Jesus? Will you come and rededicate your life to the Lord? Ndinokumbirisa kuti nemi vatendi muri mudzimba munoda kurasa muchienda muchitsvaka zvisina basa, ndiri kukukumbirisai nhasi kuti nenyasha dzaMwari, nenyasha dzaMwari mudzokere kuna Mwari, muuye kuna Mwari anokuregererai. Ndoda kutaura ndichiti Bhaibheri rangu rinoti nyangwe zvivi zvako zvatsuka somucheka mutsvuku zvichachena sechando chamatsutso. Hazvinei kuti wakaitei, hazvinei kuti wakaponda munhu, wakabvisa mimba, hazvinei zvawakaita. Bhaibheri rangu Jesu anoti nyangwe zvivi zvako zvatsuka somucheka mutsvuku, uya titaurirane, zvichachena sechando chamatsutso. Ndinokumbirisai mumba mamuri, pose pamuri nhasi, ndinokumbirisa nhasi kuti nyangwe wakakanganisa zvakadii, Bhaibheri rangu rinoti kana tichizvireurura zvivi zvedu, Mwari vakatendeka vanotiregerera nokutikanganwira zvakaipa zvedu. Ndiri kukukumbirisa iwe wakanteerera nhasi, zvichida uri muKristu, zvichida usati wagamuchira Jesu, ndiri kukukumbirisa nenyasha dzaMwari kuti udzokere kuna Mwari. Mwari vabvise kutuka kwemurayiro, nokuti vakatukwa pamuchinjikwa kuti iwe urege kuva wakatukwa. Zvose zvakatukwa nedzinza rekwenyu, zvose zvavakakushurikidza nhasi, ndauya nomushonga mukuru unonzi Jesu Kristu. Ndokumbirisa right now, as I'm closing, andidi kukuklozera kunze. Usanyare vanhu vaugere navo, usanyare pauri. Ndinokumbira kuti utyore uso bwako, iye zvino ugamuchire Jesu. Ndakukutungamirira kunamata, unamate uchiteedzera shure kwangu, unamate uchiteedzera mazuva andiri kutaura, kuti nhasi ridoke wana Jesu. Tyora uso bwako, simudza maoko ako as a sign of surrender. I want you to pray together with me. Teedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndiregererei zvakaipa zvangu, ndiregererei mhosva dzangu. Ishe Jesu, ndishambidzei muropa renyu, ndive wakachena. Pindai mumoyo wangu, ivai Mwari wangu, ivai mununuri wangu. Ishe Jesu, nhasi ndizadzei nomweya wenyu mutsvene, munyore zita rangu mubhuku renyu roupenyu. Kubva zuva ranhasi ndinoda kutevera imi Jesu. Ndinoda kuti kana wanamata munamato uyu watogamuchira Jesu. I'm now praying for you. Baba vangu muri kudenga, makati uyai kwandiri mose makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Gamuchirai vana venyu, vabvuma mhosva dzavo, vabvuma zvakaipa zvavo, vabvuma kutadza kwavo. Nhasi kutukwa kwanga kuri muupenyu bwavo ngakuparadzwe, ngakuparadzwe nezita raJesu. Ndinoti Mwari vakuchengetei, Mwari varambe vachipenyesa chiso chavo muupenyu bwenyu. Mwari ngavakomborere zvose zvamunobata nemaoko enyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba,
rudo rwaishe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Toda kutenda baba vataura kwatiri paservice ino, baba vedu, baba President C. Chiangwa. Maita yenyu baba, Mwari venyasha varamba vachikuwedzerai nekutungamirira kereke zvakanaka. Toda kutenda zvekare kuti tapinda pachikamu chatinoda kuti tipe kubasa raMwari, tibvise our love offering. Shoko raMwari rinonongedzera kuti ivo Mwari ndo nyakutanga kupa pazvinhu zvese vasati vatirayira kuti gopa. Ukaenda kuna John chapter 3 verse 16 inoti nokudaro Mwari akada nyika ndokubva apa mwanakomana wake kuti wese achatenda kwaari arege kufa asi agova neupenyu husingapere. Ukaverenga zvakare Acts chapter 20:35 inoti iyo blessed is the hand that gives more than the one that receives. Saka toda kuti sevana vaMwari vanzwa shoko randiri kutenda kuti shoko iri rawira paivhu rakanaka rinofana kuita zvibereko. Ukaverenga nyaya yemukushi yakabereka 30-fold, ikabereka 60-fold, ikabereka 100-fold. Saka toda kupa kubasa raMwari, toda kupa kukereke, uye toda kubvisa zvatakapiwa naMwari, tipe chipo cherudo zuva ranhasi. Saka ndinokukokai vadikani, ndinokukurudzirai vana vaMwari, tose tanzwa shoko, titambanudze maoko edu pabasa rakadai kuti basa raMwari rirege kugomera ripfuurire pamberi zvakanaka. Kana iro rikafamba nesu tinoropafadzwa. Remember, Jesu anoti seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto us. Kureva kuti when we take care of God's kingdom, he will take care of our needs. Saka ndinokukurudzirai, ndinokukokai tibatirane pachiitiko ichi, tipe kubasa raMwari. Ndichotenda kuti madetails ari kufamba pane vari kuona pa screen, tine madetails ari kufamba ipapa, asi ndichaverenga kuno. Account name yedu it's AFM in Zimbabwe, bank it's ZB Bank, branch Natal branch, account number 4130/5586/A080. Ndinodzokorora 4130/5586/080. Nostro account kune vane forex yavo it's 4130/5586/405. Ndinodzokorora zvekare 4130/5586/405. Then Echo Cash mentioned code yedu it's 370086 370086. Tobva tapa kubasa raMwari zvakadai zvoramba zvichiitika. Mwari oramba achitikomborera tiri mudzimba dzedu. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Tinoda kutenda Mwari pazuva ranhasi, tichivatenda neshoko ratanzwa rabva kuna wa President Reverend C. Chiangwa. Tinotenda vateereri vedu maitiro zvakanaka. Mwari vakuwandirai nyasha. Panguva inoda kuti ndingosvika pendichanyengetera ndichitenda Mwari nebasa iri neshoko ravo kuti rive neupenyu matiri tinamate tose. Baba vangu vari kudenga muzita rashedu Jesu Kristu, ndinokutenda nezuva ranhasi, ndinokutenda neshoko renyu. Ndinotenda Mwari mataura kuupenyu hwedu. Mwari matibvisa Mwari kurufu mukatipa kuupenyu, matibvisa Mwari mukutukwa mukatipa kuropafadza, matibvisa Mwari kuupenyu hwakare mukatipa upenyu hwazvino. Tinokuvongai Mwari wedu, tinokutenda Baba vedu ari kudenga. Mbiri nekukudza zvipewa kwamuri Mwari wamasimba ose.
kukudzwa kwose ndekwaJehovha. Isu sevanhu tiri pasi, imi Mwari mukudzwe. Tinokutendai Mwari neshoko renyu. Tinotaura pazuva ranhasi kuti ngarive noupenyu matiri. Tirivhenganise nekutenda kuti rigone kutishandira. Kune Mwari vanga vachirwara pakati pedu vaponeswe naro. Vanga vakatsikirirwa nemweya tsvina vasunungurwe. Vanga vane upenyu Mwari hwakarashika udzake kwamuri. Tinotaura nyasha dzaMwari wamasimba ose. Dzinopa upenyu, dzinopa Mwari tariro, dzinotipa Mwari kugona kubva panguva ino kusvika zvichienda mberi. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu. Taramba tichingotenda, taramba tichitenda kwamuri. Nenyika yekwedu Mwari ngairangarirwe nemi. Mwari vari kuzvipatara ngavarangarirwe nemi. Vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana ngavarangarirwe nemi Mwari. Mupodze nenyika yekwedu. Mupodze Mwari vangu nevatungamiriri vamukatipa. Nyasha dzenyu dzirambe dzichioneka muupenyu hwavo. Nesu vanotungamirirwa Mwari. Tinoisa pasi pavo tichitenda nenyasha dzenyu dzinoshamisa kuti tisaramba tichitigonesa kubva pazuva ranhasi kusvika nekusingaperi. Mbiri nekudza chipewa kwamuri Baba muzita raShe Jesu Kristu. Tatenda Mwari wamasimba ose nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Tinokutendai vateereri vanga vanesu pachikamu chino. Tinotenda kuti maitirwa zvakanaka. Tinoti Mwari varamba vachiwandirai nyasha zvikuru sei pamazuva anotevera. Tinotenda tichange tine zvekare pachikamu chinotevera. Murambe munesu. Mwari aramba achikusimbisai muitire zvakanaka muzita raShe Jesu Kristu. Amen. Woza nawe